Dzaita 20 iwe uzoziva kuti yako ndeipi. Saka ukanga uino maki yako yonoisa kuti ndiyo maki yekumba kwangu unobvozwa kuti uyai kuno haro kune mbudzi yenyu iri kuno. Ya vazhinji vanodaro but handizvoba zvatinonga tichiitira. Aiwa muri kufamba sekuru tikuona zvirongwa zvamuri kuita. Tiri kumhanya nazvo. Saka pamuri kuvaka apa apa tiri kuisa chigayo apa. Yes wamuka. Yes. Apa pari kureva kuti isusu tine project yehuku, matoki, mbudzi, mombe. Saka tinoda kuuraya toisa mufiriji semuruzevha tichitengesa pisi dhora. Pisi yehuku dhora, pisi yetoki dhora, pisi yemombe dhora. Kuti zvimerukire. Pisi dhora. Dhora. Inazvemumamisha. Unotenga huku yacho hakuna kuchipereka. Zvitori tinge pisi yacho inenge ichionekwawo kuti munhu kana aitarisa aida here. Kuno kumaruzevha huku dzedu dzinoita $6. Saka tikachekawo huku yedu toita mapisi divide by 6. Munhu anotorawo pisi achindotenga achindodya pane kuti ashaye chinyama nekuti haana mari inokwana kuita $6. Apa toda kuisa chigayo chesadza. Toda kuya apa chigayo chesadza. Apa toisa chigayo chekumenya mamhunga nemapfunde nemagwere. Saka ukanga washuurisa uku wobva wagaisa uku wobuda panze nedhora wakutenda kumba. Dhora rako kushuurisa, dhora rako kugaisa sadza. Saka ukaenda nebhakiti rako nedhora uchashuurisa, uchagaisa hufu hwakanaka, ubva watakura mafifu uchienda nawo kumba kwako. Aiwa muri kufamba zvakanaka. Kufamba zvakanaka. Tikuona apa pakaiswa tumahusi pane mabhanana edu etiri kusima tichiitira kuti huku dzedu nematoki dzinozoda bvute nguva yehot season kana ichinga yakwana. Aya mabhanana aya huku dzedu dzinenge akakura anoita bvute. Huku dzedu dzinohwanda newana mumabhanana. Karukodzi kanobva kazoshaya mukana. Vanhu vava muchitaura kuti zveko iyi yakakura. Iyi yakakura iyi maofisi. Takuda kuita chirungu kudaidza Harare kuuya kumaruzevha. Ofisi nestoreroom yekustokera chikafu chedu chehuku nechemombe nechematoki nechembudzi. Tanga tastoka imomo manje wanenge wachifidha huku waya wanoda kuzorora wachionawo kaskirini keTV kwete kuti uchazorora uri pasi pemuti kunge zizi. No, wanoonawo bhora huku dzedu dzichikura tine zvinenge zvichitiwaraidza. Apa ndo panoitawo pagaraji pemota mavhista zedu akauya mota dzinogara mumvura hadzichine zuva. Kuda kudaidza Harare kuuya kuno kumaruzevha kuno coming here Harare. Iyi ndiyo ofisi. Nekuti last time paya patapedzera kuuya kazvese kumbotoita kadevelopment. Vamwe pacho toita kuti vanhu vaone kuti vanhu vanoda kuona kuti kadevelopment tiri kukaita. Ndo storeroom ichange ichigara inenge ichigara chikafu chedu chese, chikafu chemombe, chikafu chehuku, zvese zvinenge zviri muno zvakastokwa. Project yemabhurera nembudzi nematoki nehuku zviri pano. Mukauya pastore pisi yenyama dhora kwete kudhura. Iwe uri kumanufacture zvinhu zvacho. Inoimbiyo kunenge makagara vanotenga vanenge vachipfuya huku vanenge vari muno mukaskirini keTV kari pasaiti umu munenge muri kamaofisi munochengeterwa mishonga nemapepa zvese zvinenge zviri pano. Katoireti kanenge karipo. Ukabuda outside uchaonawo mabhanana anenge akadzika uko ayo. Kuri kusimwa mabhanana kudzika uko, kuri kusimwa mabhanana uko. Kuri kusimwa mabhanana kudzika uko. Aiwa chirungu. Apa toda kuisa hove fish pond. Mvura iri kubva pasi chaipo. iri kunyuka. Iri kunyuka aende pasi inozopera hayo time. Iyi fish pond. Iyi fish pond yekuti kana wari kuona TV kana wachinge vakunzwa hope they come around this fish pond. Vanouya vachitenderera vachiona fish pond. Saka kuri pane vazukuru ava vachiuya kuzotora zvavanenge vachitora nekubatsirwa vanombosviwana mukanhero kusvika kuno. Vanouya kuno vanotondiwanira kuno. Ndosaka muchinzwa ndichivataurira kuti zvawakauya kotora mushonga wekuti uri kuda mari wakandiwanira ndiri kupi? Ndichiita maproject. Yes. Vanouya vanondiona ndiri kuno. Ndikubata kwangu toilet yakanaka. Mabhanana acho aiwa. Zvakanaka, mvura yarongo side. Zvese izvi.
Kana nenda vunduka sisi. Last time takanga tine atingori kuno kucheto. Ihuku dzechiwanhu tine hoko kana mubuda dzechiwanhu tinokubatirei kana muda mabhurera tinokuba nhasi muri pano. Nhasi muri pano hamushari nhasi. Aiwa mabhurera acho ndiwo aya aruma. Mabhurera mabombe nekukura kwapa. Vamwe vanezinga vakubvunza kasekuru kuti mabhurera aya hatisi tunhu here toto. Handikuruba inyama dzayo kana uchida unouraya usvika. Vamwe vanenge vakuzobvunza mabhurera aya kukura uku ihuku dzatinoziva here idzi kana ipapo manje huku idzi dzine chivanhu. Vazhinji vanodare nokuti kabhilisi kedu kanenge kari mune zvakasiyana-siyana. Yanobvisa mune zvake, uyazvibhirigwa mune zvake. Sabhuku muno muvhireji muna sabhuku nakansera. Asi pamba pangu inini wanopati pamba peng'anga pamba pachiremba patori vanhu vakawanda vanotoya vachitoshanda vachitotambirisiwa mari asi kanzura hatambirisi vanhu mari. Sabhuku hapi munhu mari. Wakaomera dhatu concrete. Kana matoke aya tikona kuti awanda futa. Matoke akawanda. Takauya last time anga asina kuwanda dai. Last time paya maitomandana nemazita. Wari pano wana sabhuku manje. Wari pano wana Joramu, wari pano wana Esteri, matoki ari mazita. Matoki ane mazita wana Esteri, wana sabhuku manje wari pano. Kune kuri kufara iri kuti ngatichita nawo. Mazita anoita kuti tisununguke. Anotoziva mazita. Anotoziva chikafu chikanga chauya anotoziva kudaidzwa. Idzi nzimbe idzi. Ya. Zona idzi. Nzimbe idzi. Aiwa, kugati kugadeni. Mukufamba. Zvapo makaita tisati ane gadeni. Zvese zvazari zvapo izvi. Ndosaka tiri kutoshamisika kakuti sekuru anosera atite kuona nhasi. Abatike. Aiwa, mukufamba nebhora. Mukufamba nebhora. Hamenoti panouya vazukuru paya munoita muchivaudza here kuti aiwa mushonga wandakupa uyu enda usinozadzisao nekuita basa kudai. Vanouya ndichivatsanangurira zvese kuti mushonga ndiri kukupa kuti uite mari. Kana waita mari yacho ita izvozvizvi. Kuti waona kuti mari yaari kushandisa zvakati kwete kuti waita mari kwako kugara mubhava. Noti vamwe vanenge vangoti kasezvo mati mari inongomuka yakazara mumamonaki. Vanenge vangoti mangwana ita muka futi yakazara. Saka ndoswera ndichimwa. Ndongoswera inenge iri yekumwa nepressure. Ndiro gadhi redu. Ya, pakakura. Ndiro gadhi redu. Pakakura. Tengi. Ndikusatengi kuti tizogidze mvura imwe fish pond iyi. Ya. Tiri kugadzira apa. Ya. Tiise howe. Ya. Fish. Dora howe 10. Tinofane mari seku. Dora howe 10. Makabeji aya ari kurimwa. Ya. Ende taona vanhu vakawanda zvisingaitiwa. Wese ari kushanda achitambiriswa mari. Mari chaiyo yekutoti papurazi remurungu kwaka ishoma. Munhu ega kupera kwesvondo anofanira kutambira $20 after 4 days. Saka ichi chii sekuti iri tengi rekuti tozogija mvura ichibva mumugodi youngana tozovhura mapaipi tichidzika kupi kunodiridza uzasu. Alright. Madomasi development iri kuuya iyi. Nakatenga huku. Obatenga madomasi. Otenga kabiji rake. Otenga bhadhuru remuriwo. Obva agaisa ufu wakashurwa nekanyama pasaidi. Mufiriji muchaitwa dhiringi anenge ari kumwira cold pepis anenge ari kumwira. Maponza acho akakura. Akakuona uku sekuru. Takaona kuti zvazi muri kurimeyu. Very good. Da kune vamwe vanogona kutozoda kuuya kuzvitenga nekuti tikuona kuti zvamuri kuita panapa zvakakura zvakakurisa. Nokuti vanhu vazhinji vamwe vanenge vachibvunza kuti saka ivo sekuru vacho vanenge vachingoti vanoita basa rei ndinorombesa ndichipa vanhu mari ivo vasina mari yacho. Very good. Saka hazvisati regai timbosvika toona kuti muri kunyatsoita sei kwamunoti kumapurojekti kwacho kuno. Maimbodza namai mashaida kuti mubude mukamera umu. Ndiwo wana mai vanoita zvegardening. Regai taure navana maimbodza. Maimbodza namai mashaya. Ava ndivo vanopfuya mabhurera maona awa vanoita zvemabhurera. Ava ndivo chaivo vanoita zvegardening muno umo ava.
Makasimbera vana. Kwakasimbera. Zvakanaka. Kuona basa ramuri kuita. Riri kunakidza kani. Green cover yekuti ukaisa munyama yemombe wagarika. Nekuti patakauya last time paya zvazvisati zvapo. Unotoonda nekurwara kwete kuti washaya. Ndakamboona ikamba yani. Last time pandakauya. Ondi ava ndakaona. Alright. Saka vanhu vari kuuya kuzotenga here muri. Unotohodhesa. Saka zvakamira sei pamunotengesa paya? Mitengo yacho yakamira sei? 5 rand. Zvekuti mugarden. Alright. Saka anochizova anenge vanotengesa vaya ava anokwanisa kukamurika kwati mabhanduru. Akatengawo ne5 rand. Iye akasvika mberi ukanitengawo ma5 rand mairi. Oponawo mangwana kwasekuru store zvinhu zvichifamba kwete kuganamo nyanyisi dzese dzamuri kurima idzi nyanyisi dziri kurima aiwa tatinotimbona basa rakanaka ramuri kuita idzi tinotenda tidarika zvedu aiwa ndizvo kwecho chicho sekuinzimberedzi idzo inzimbe apana pane patori nemunda wenzimbe asi vafunga kutogadzira iyi ndatofunga kuita kakota chiredzi Marumu kubika shuga yacho panapa. Kuda kugadzirisa kuti tibike pano. Ndikuona nzimbe dzirapo idzo. Basa ramuri kubata iri. Aiwa, izvi zvakura. Inzimbe tinadzo. Mabanana tiri kusima aya. Izvi zvakura. Epahonde ndepahonde. Alright. Tinodonza mvura nesora tichibirisa. Ichuya ichibira uko. Zviri kutinakira zviri kudaro. Muri kufamba nebhora. Development kari kuuya. Tiri paruzevha isatoshamisika kuti patasvika kumba uko. Yakayo kana vari kugadheni zvinhu zvaitike kuzobhozi ndokwatachada kuti zvanyengerero tiende nawo iko. Tichiona. Unoona kuti wari kuita zvavaitaura zvezviya kuti ndine maproject akawanda. Ndezvechokwadi. Kuitira kuti kune vaya vanenge vapera kuzoti ndinoda kubatsirwa nevamwe vanenge vanzwisisewo kuti ayo sekuru havana kungomirira kuti ndinge kurapa anorapiwa anotouya achindoona ndiri kubasa. Ndichisenza nzimbe ndinadzo. Aiwa muri kufamba nawo mabanana tiri kutosima mamwe mabanana tiri kusima kubva kwahonde aya. Mbeu yatakatora kwahonde tiri kusima. Mabhedhende mabanana kana atanga kushuta kanochinya kuita anenge akuwanda manje masaiti so kuti pese panapa panoita sango pakakura saka vari kubatsira aya vakawanda zvakadii vanhu vanotibatsira mabasa pamba pangu washandiwa ndinotambirisa mari pazuva 15 wese wanenge wachitambira mari inoita $130 pamunhu wari 15 pamwedzi. Kumombe kune wamwe, kumbudzi kune umwe, kuhuku kune wamwe, mugadheni mune wamwe. Kuti gayo manje kune kwane wamwe. Kuti gayo manje kunenge kwane wamwe. 130 pamunhu. Ndiri kuona kuti zvichida pamwe nekuwanda kwakaita nzimbe idzi nemabanana yakanaka. Chazoedzera wamwe pamberi. Pane vanenge vakutonotengesa kai. Nekuti zvimwe zvacho zvinenge zvauda kuti pamwe kana mukada kunosuplyawo kwamunenge munosuplya. Teta kuenda ukotengesawo kumwewo zvakudawo wamwe. Saka anobudawo nekamota achienda uyu mugodhi umwe tiri kuchera kuti mugodhi uyu uda kuti udiridze nzimbe. Kumusoro kune imwe mvura uyu mugodhi uri kugadzirwa uyu. Utori nemvura uyu. Uri kudawo kudiridzawo nzimbe. Saka tinenge tichiita kwakawanda umwe anotorawo kamota oisawo huku oisawo mazai nematoki mairi matatu nemuriwo nemadomasi oendawo nekamota kotengesa apindawo basa akuonawo zvinomuraramisa zvabva pang'anga imbambaira. Kurarama kotaita kubva makore ekare vanhu vaiona kuti munhu n'anga chinhu chakadzikisirwa chinhu chakashoreka vasingazivi kuti dzaipfungwa dzana sekuru wedu neun'anga hwavo vanga vasina pfungwa dzanga dzakavhurika kuti paun'anga hwangu ndoitawo zvipi zvinosapota un'anga hwangu kuti vamwe wahuchiwe. Aiwa ndizvo tiri kuona zvekarapa pane chingwa kafa chingwa imbambaira tiine mbambaira vaya tine vanenge vakuto Chida pamwe nevamwe vazukuru vanenge vauya kana nditi ndo dzavanotomwisa tii here. Totochera tototi isiraiwa ngaza. Wabve pamba peng'anga wakaguta.
Wareke kuita nzara, wanoita nzara kumba kwao. Vamwe pacho ndakaona vamwe vachiti patakamboddarika paya tikotarika tidarike kwaza sekuru. Vamwe vadako sekuru vacho vanezengava kuti hurumende ngaindibatsire sei kundipa chibage. Ivo vaine mari yakawanda kudai. Ipfungwa dzevamwe dzinenge dzichidaro vanofunga uchiti n'anga ukambani. Izvo vanenge vari kufunga. Vasingazivi kuti pamusoro pemunhu atori individual. Purasi munhu haashai mashoko ekuopoza kana afunga kuti ndishore nerutivi urwu. Aiwa, nhasi tiuye isu vacho tizvionerewo kuti vanhu vaonewo zvekare kuti anenge ari kukati. hamuna kungogara muri kumba. Kune vaya vanenge vachizenge vachitora mishonga yehurombwa yaya vanochizonzwisisa kuti aiwa sekuru vari kutoitawo mabasa emaoko. Ichokwadi. Zvichida pamwe zvinovabatsirawo ivo kuti vazofunga kuti kana paine kamari kandawana Kadiki ndinofanira kuchizogara pasi ndoronga kuti nditenge nekutengesa kana kuita mamwe maprojects akangosiyana siyana. eshuwa. Nekuti panapa tiri kuona zveshuwa vanhu vari vakawanda maprojects aiwa. Tinokutsikana kuti vatariri vachangozvionera. Pane zviri kuitika. Ichokwadi. Zvakakura zvinobatsira zvekare nharaunda. Kana isu vacho tichatomira kuti toshanda Kudaroka. Ukaona kamari nerumwe rutivi. titomborwawo maprojects iwaya tisima maonye naye nekuti zvatiriona pano Zvinonakisa. aiwa pano Zvinoda kukopa. Kukopa kunoda chinhu chakanaka chinokopa. iri rakanaka rakatarwa namutukudzi. Aiwa pano muri kushanda sei? Tiri kuturaya. Shanda Tiri kunaka. futi next time. Yes. Hove dzinenge dzakura idzi. Next time tinoita nefish. Pano. Dzinenge dzakura Tane idzi. machicken cuts. Pano. Ndokudza chete dzona dzakakura zvisingaiti. Muri kumiramira saka iri munga kana mapunde Ekuti kana chingakura tozoponda topa matoki edu nehu. ndopamwe panobva chikafu chehuku nematoki amurikuchengetwa pano. Wese wazhinji vanobva kwavanobva vachida kubatsirwa mavanotoenda kuno. Toende ichindovatora. Tototora natitokera kumba. Apa zvabva zvanakira kuti mabva mauya paseri pezvitoro pekuti Uchida pari nyore kana munhu akangofunga kudzika bhazi rake irodhi kai Irodhi. yekuti bhazi rinomira ipapa wotodzika wojambira wouya munotenga wodzokera parodhi Wodzokera parodhi. wakutoenda kwauri Wakutoenda kumberi kwana Fombe uko wakatakura zvokudya. saka kufamba hakumbonetsi. Kufamba hakunetsi chokwadi. Aiwa tiriona matoka awanda last time takaya ari mashoma wanda kudai ari kukura saka pamatoka aizvozvi munototengesa yakawanda musana kutengesa Matoki. Toda kumbaabhiridha edu wasaka kwatengesa pakuti amboti wandei. Then next time tinenge takuatema tichiisa mufiriji. Totengesa ari mapisi tichipima pachikero. Because ispecial meat nyama yetoki. Haiwaniki kwese kwese ba. Vanhu vanotoitsvaga vachitoishaya. Because ndo wana ndienda kuzoenda iko kunobvunza saka pamitengo apa kana muchitengesa matoka saka magomato papindura chiri kumboita kuti awande mukuda kuti mugomatengesa ari makadzi kuti vamwe vachazenga vakubvunza kuti ndeda unotenga matoki paseko saka tinotenga toki ikoko zvinenge richida kuti ine ndakabata pakati Taurai. saka aiwa tikuzoona izvoivo kuti boidzi Road runner. Kahuku kakanaka kanorapa urwere nekuti kanopara makonye mumamisha umu. Kodya iwe ukazokadyawo unorapika pane chimwe chinhu. ende nyama yacho inenge iri haina mishonga yakawanda wanda. Inyama yakanaka inonzi fresh meat, natural meat from road runner. Aiwa tapanzwisisa sekuru.